penyu akapinda mudare menyu musi wa6 wedzvino, iri nyaya yemunda. Nyaya yatongwa waJohn Bete wakati waJohn pakarima sabhuku wenyu akati Bete ane gadheni rake kudzasi kwemunda wangu, akandikumbira kuti ndimuwedzere ne2 meters. Gore rino aakurima, aakutorima mumunda mangu, akaisa masunflower awo, uye zvino vana wake vari kurima, zvino vana vake vari kutowedzerawo futi kuramba vachipinda mumunda mangu. Bete akapindura achiti handibvumi zvataurwa, ndakauya 2001, John akauya 2006, tinonetsana. Vanofunga kuti ndinoda usabhuku. Zvakatanga muna 2022 izvozvo, munda ndaigara ndichiurima. Tsangamire dare renyu rikati to visit the place. Musi wechitatu wacho waiteedzera wesondo iroro. Ripoti ichibva yazouya naJohn P, mupurisa wenyu. John P akati vamuzerengwa vakati ndanga ndiine committee of 7 yekunzvimbo iyoyo. Committee of 7 yakati pairimwa naBete. Vamuzerengwa kubva wapa Bete cause waiti zvanga zvisina noise. Yadzoka muno muripoti mudare munomu, sabhuku wenyu akati handina kugutsikana nekuti wamuzerengwa ndewe munharaunda imomo. Dare renyu chakambere rikati richatumazve wairi nemumwe mupurisa kuti vanaone. Saka tamirira kunzwa ripoti iri kubva kune wairiwa. Baba takaenda kumunda uri kunetsana waBete nawaJohn P. Ndakaenda inini naRobert. Tasvikapo Makoni awo airamba kuti tibatane kuti tisvike nenguva. Saka takasvika makuseni, waBete wangu ari kuno pakusana. Robert akafonera waBete nditauya, mafoni enyu haasi kuita. Kana waBete ndiri kwaRusaga asi ndakupinda munzira ndimirirei. Tikati zvakanaka izvozvo, isu ngatigare tiwamirire. Takawamirira waBete wakazosvika. Nguva yawakasvika ndofunga 11:04. Saka chimiro chiri pamunda changamira. Wasvika kudare waBete wakauya nevanhu wakauya navo. waBete wakauya nichisvika wakabva kwauya vanhu wakati wandei, wakabva mumusha. Robert aenda pamunda, inini Robert John P tenge tinavo takaenda navo. Saka zvadaro pamunda, pachimiro chiri pamunda changamiri, munda takabvunza uku kune chimiro chakaita munda, dzimba dzawaJo pakarimwa dziri nechepamusoro kudai semagariro takangoitana. Uku kwabva kwaita chigoronga, uko kwabva kwaita chigoronga chinodzika nemubani. Panapa ndo pari kudzika munda uyu ichidzika kunosvika kumagadheni. Takabvunza anoganhurana nava pakarimwa kumhiri kwegoronga
akati zvino uko kwandisviko muganhu wedu igoronga tikati zvakanaka kureva kuti imina apo panyaya yemunda apa wapakarimwa munda wenyu unoguma pano wapakarimwa kati unogumira nechemuno hauzosviki mugoronga magadheni ari kuzasi goronga akadai magadheni ari sekuno kuseri kwano saka pamagadheni ipapo ndo pane munda une chibage unonzi ndowavabete wavanoti gadheni ravo iwoyo chibage chatokura chakutumbuka chechisvika pano pakagumira chibage uko tichienda tosvika futi kuchigoronga cheuko kuchigoronga cheuko wajompi sorry wapakarimwa wabva waitawo bhoya muzasi mechibage ichochi ndobva waisa maseniflawa awo akateera chibage ichochi futi zvichienda uko wabete ndobva watangazve futi iko kugoronga uko pamusoro pemaseniflawa pakarimwa ndobva waisa maseniflawa awo ndima hayo yakakurawo ichibvawo kugoronga zvichienda uko ndobva zvafamba zvakada saka zvichireva kuti bete pano pekutanga wapakarimwa ubva warimapa bete kubva arimapa right ndobva tati handei tione uku kunoperera munda ndobva taenda kubva tanoona kwakaperera munda wacho tikati kunokutakuona ndobva tafamba wapakarimwa wachiti mupichisi uyo ndobva padongo pangu ndobva taenda padongo paya ndobva taona zvechokwadi pane mupichisi chakadai chipichisi asi chiri kuratidza kuti chaane makore ndobva tabvunzawo vanhu vongo varipo tikati nhaye kufunga kwenyu mungati mupichisi uyu nemakore matatu mutauri wekutanga zvikanzi makore matatu mutauri wechipiri akati 7 ndobva taona tikati zvokuva tichi chakura ichi tosangokura hacho wakati ndobva padongo pangu panapa ndobva tabvunzazve mataifamba namo mumauswa mune mashanga akare akarimwa kare tikati ndiani akarima mashanga vabete wakati ndini mashanga iwaya wabete wakati ndini ndakarima mashanga right ndobva tati fambei futi wapakarimwa zvikanzi mashanga ndama ndobva taenda kumucheto uko kune kwakachererwa poo resimbi rakateedza chigoronga chemubani tikati poo iro kuratidza kuti simbi ndiani akacherera zvikanzi ndibete ndiye akacherera simbi iyoyo abete wakati zvechokwadi ndini ndakacherera simbi tikati zvakanaka izvozvo ndobva tadzoka pakazogumira wabete kurima pane maseniflawa kutanga kumera wapakarimwawo wakarima foro ichidai ichidzika kudai wachikomukira wabete ubva warimawo akadai pane maseniflawa kumerera ndobva tati zvakanaka chiregai timbobvunzawo vanhuwo vari independent wauya tione kuti ndiani angatibatsire pamuganhu uyu kuti airima panapa ndiani tangamire ipapo pakashaya vanhu vese hapana akakwanisa kutaura wakanyarara ndobva tadzokororazve kubvunza hapana munhu akakwanisa kutsanangura ndobva ndabvunza futi kuti naye wabereki pana ane chekutaura here nepamunda patiri pana tibatsirane hapana akakwanisa kutaura ipapo changamire
kwakuzoita pana 1 ndawaona vari muno baba ivavo ndiwo wakanga waakutaura asi zvinenge zvatosiyana nezvenge zviri pagiraundi aungwatoneyawo nyaya ungwakuti saka hatina kuitora banyaya takati handiyo isusu tiri kuda izvi zvatitainga panapa saka zvadaro isu takavaudza kuti isu tauya kuzotakura munda chete kuenda nawo kudare hatina chatiri kutaura panapa taona tanzwa zvamataura imimi wairi saka isusu tatakura munda chimiro chawo chakuenda kudare saka chimiro chiri apo changamire munda iwoyo chimiro chandakaona imimi manje changamire pamunda iwoyo kuti dambudziko repamunda apa ripere saka Robert akati ndiani angatiwerengerewo mamitas kubva pachibage chawabete kunosvika pawakagumira fundi wabete pese nepawakarimwa pacho ipapo ndobva pawerengwa akawerenga ndopabuda 46 meters kusvika parikugumira pakagumira wabete fundi tikati right 46 meters ndo dzamuri kunetsanirana kaidzi ndo dziri panoizi kaidzi zvikanzi hungu tikati right isu tapedza tosangana musi wa27 kudare panoisa hatina chatiri saka mawiro taita manje 46 by what kwatina kuzoerenga ndinoti uku hakuna noizi uku kuri kuvharwa nebani negoronga uku negoronga takawerenga apa kudare kupyosa noti wese wari kubva goronga chirimo chidai saka saka isu takangopyosa ndobva taona 46 meters saka changamire chimiro chiri pamunda ipapa hapana ari kukwanisa kupa umbowo kuti munda ndewani wese vanhu ikoko wakatadza kutsananguka asi wangu wakaungana hapana saka isu ndokuchiona manje ingoti umwe wangu haapo aendawo ndokuchiona kuti right chimiro chiri pano pamunda wapakarimwa wakajamba korimo masaidi memagwera bete wabete wakajamba masenfurawa wakaenda kurima kuseri kwemasenfurawa saka ini maonera ndakaita ipapo changamire kuti patwasuke ndepekuti 46 meters idzodzo ini mafungiro angu ndendaita ipapo ndeyekuti wapakarimwa kana wakohwa masenfurawa wawo aya ari muzasi mechibage chabete wodzokera uku bete kana akohwa masenfurawa ake ari uku odzoka uku kunova kune ndima yake powerengwa 23 meters uyu 23 meters uyu nekuti wese hapana nemapepa emunda iwowo kana wazopegerwa hawo anenge azohwina munda zvinenge zvapa mutengo saka ndakaona ndokupedza dambudziko riri pano wapakarimwa wodzokera kusaidi kwemunda wawo bete wodzokera kusaidi kwemunda wake wotora 23 mashoko yese akutaura nemutumwa wenyu kwanza asi panda ndinoziva kuti inini ndakabvunza mubvunzo ndichiti ndini ndakatanga kusvika panzvimbo inini ndini ndakatanga kusvika nzvimbo iyoyo yese pasina munhu atagara ini ndanga kupinda mini chobva ndikwana wapakarimwa yakaya 2005 andakatanga kugara inini handabvenda kuchinja pakatanga pakasvika wapakarimwa chigara vakachinja vakaenda kunogara nzvimbo iyoyo yatoti kumakaita andisvika inini nzvimbo yangu yandaigara ndichingorima ndiyoyo vahandabvenda kuchinja andii saka mukati mendima idzodzo ndakabvunza ini ndikati inini ndine mombe dzangu ndini ndakarima ndima ndichirima handa kusvika richo kana atachii andika asi ine wapakarimwa akakurimira igombo renyu ndiani wapakarimwa nemudzimai wavo vakati vakati ndinye wanyu nyika yaramba tofunga nyange wadhombi wanodara ipapo nyange iwo watandwa nyika yaramba ndika
varipo tikati wanyakaramba inuka chititaurirai pamugano pamakarima kuti makarima muchienda kupi anditi pandaita ndo pamugano wangu wakaramba kati indaima kubva pano ndichipinda kusoro sandizvero vanangure saka zvekuti pamundima mangu mukomo totanga izvozvo atimazoona indotobvanachibvanangani munoona zvinhu zvinoitika wapakarimwa ava ndisabhuku wangu ofcourse andigara zuva rinochira randakavazvidza inini anditika mukweni makwese kwatira mapuresa aya akabvira mboitukana kana ndimwe soko andika zvatangira 2022 ende matango kuti azvakaita ingonyaya kuti mwana wangu ini aipisa nzvimbo yake yaida kuisa neseko moto ndobva munzvenga wapakarimwa ndopakasangana nyaya iyo ndobvaisa kwaishe kusira sambe ndinayo ini ndakaita katatu havana kuya kudara wapakarimwa wakafonwa neshefu siri wapakarimwa kati abeti handidambudzwa naye ngabva ya 25 ende ishe vakati ayo handigoni kumbaiza 25 chikonzerwa handitunge nyaya isina mumbo kubva tidzokera kumba mazuva saka tagara tikaenda kumugwagwa kuti toita kudhiswa tikanzwa kurodhi kutara andika tadzoka kubva ikoko ndopakatisvika nyaya idzi dzakubeta ari mamutaunda animals ende varimi andakati iwo wacho wapakarimwa wachiuya andi vanozwa kuti beta norima vanongosvika ndobva masane pavo ndopata kuti wapakarimwa chii takanopodaidza ndisati akuta research tikataura izvo nyaya yange tinaende kuti village rakati tikuda rodhi yemombe inobva yemombe kuenda kunzi pataipa pada kuti baguni kunokuta mafilani akuchaiti paita mbakuno saka pakati pangu inini nawo pakarimwa ndopanofanira kuita chii rodhi anditi ava ndobva varamba nyaya iyoyo ende ndakaita zvakati pamugano pangu no kana mati tiri pana panzveka inini chandinokwanisa kubvisa panaro ndokwanisa kubvisa 4 meters kubva pamugano wangu tichipinda mukati wapakarimwa kubvisa 4 meters kubva pamugano wangu kako vachipinza kwawo posara rodhi yemombe chete kwete kuti zvekuti tishayani munda wangu padega nditiri mwana wapakarimwa sandizvo asi pane pandinongobvunza chichangamire pamusoro autaura kuti munda iwoyo hausona pemiti minda yekungobata jasukemu ndinoziva kuti iwo munda unotaura kuti kune chigoronga chiri mubani kukwira nawo wese kudai kumusoro kwacho kumunda vanhu andikuda kuzama kutsanangura handisi kutora dii ndikutaura ndakatarisa munhu uku kune goronga uko kwabva kwaita chigoronga chakadzika nepa ndakatovabvunza ndati chigoronga kaichi ndati igoronga kai vhungu right goronga iri kubva kumusoro dai kusvika pano kunodhumira pamagadheni wapakarimwa dzimba dzavo dziri pakati pemakoronga mairi aya vari voigaira munda wobva watangira ikwapa uchidzika uyambuki goronga hauyambuki goronga ndobva wauya uchidzika wakananga kune magadheni saka matauro andaita apa ndofunga yanga ari matauro ekuti wagarisane zvakanaka pakada kutorwa zvakanaka munda iwo hauite wanhu wairi saka sevanhu vari kuti uyairimawo avo vari kuti wese wane mbeu dzavo dziri pabva pashayika mbowo dzinopa kuti uyu ndiye muridzi wepapa ndikubvunzei futi ishe chizakaza apa mutaura nemagadheni kutonzi kwatiswa nemanesefa kuseri kwemagadheni kune chii kune kabizi kwabva kwaita njanji hakuna kune njanji kwakaita chipani matsanangura vari kuita vari kuti ndinyidzike zvishoma asi regai ndimbotora ngu ndimbokanganisa ndichidai mamiro atakaita ndizoti katiri kuti anogona zvakaita zvesereki ipapa mugona zvakaita regi ndo zvakaita iri ndo goronga remvura nditika right minda yedu isuka tinorima kubva panapa tichienda uku zvakaita matreza mugona zvakaita matreza so ndo zvatiita njanji iri kunoko anditi apa pese apa pane vanorima po vapaita gadhi rangu panapa remukadzi womubikara po vaita vanorima po vapaita gadhi rangu remukadzi wangu mukuru apa ndika
tobva tafira pamuganhu panapa ndi pakarimwa achikwidza kuenda musoro pandika saka tinobva muno mugoronga tichienda hakuna munhu anibazona then inini ndo marimiro andanochita makoesi kuti ndinobva panapa Bete kusvika apa andika ndingoi mandakadaro straight wapakarimwa awa wachiuya manje wachiti munomu mangu mabete umu panapa ndipo uchiuya wobva wari masunflower awa andika then inini ndakabva apa ndobva ndachisvika apa ndopa ndakarima ndima iye masunflower kuenda nekuenda kwese undii ndakarima anibazona then iwe wapakarimwa warima panapa masunflower andika pani pamberi apa ndopaka ndorima kamumba kaenda pari pamadziva wakaisa nzimbe ini ndakasvika mupersonal munhu airima pamunda andopakarimwa munhu airima ainzi mashongo andika ndakataura naye inini vebhari inini baba chii chamunoita mumunda ini ndobvuna munhu baba chii chamunoita zanoenda ndazvemekataiwa mirai pamunda pangu chokwadi handiri kupomera munhu mosva haana kubvezera chinhu chakamboedzeraita pamberi peizvozvo nyangwe nanhasi kuendapo ndipedza kuti munhu makadziona ndikakutatipaaa then point yangu iri naye wapakarimwa tanyanya kutadzira ai nechekunyatuchi chekuti ngomangu dai nekukakawara mwoyo wedu muchiti munda waenda wabete chii nhau iri kutaurika pano idiri pamberi penyu changamire dzibaba kumunda kwandiri kugara nekumba kunogara Bete kure nekure kune munda wake uku kwaari uku kugadheni magadheni kwete minda ini ndakaganana nagopo kubva kumusoro kukutaurwa naisha ndakaganana nagopo tiri vanhu 4 ikoko gopo Catherine Grant degree vana vagopo vane minda yavo tichibva kumusoro ndichidzika kuenda kumagadheni uyu Bete uyu akauya achiri magadheni rangarira zvemari kwete rake gadheni rangarira zvemari ndini ndakamupa gadheni munda wandiri kurima changamire wanga uri wamapuranga yanga muridzi weminda ndombapuwa munda kuhome park une permit akati musiyamu nekuti yemuyera shava musiyamu aimizva maakugara kuno ku16 ini ndaona munda chiri mai munda uyu nemagadheni aya magadheni akatowanda bani rese kusvika panjanji uku kuine goto uku kuine goto saka ini munda wangu unotangira pakuganhurana nagopo ndichinogumira mumagadheni uyu akazorima gadheni razvemari nokuti zvemari aenda kuhararangari builder haana kuzodzokaba uyu anga achichengeteswa munda wazvemari nesitendi yazvemari ndokuuya kwakaita pamagadheni ini handina kuuya 2005 ndakauya 1989 ndichigara kumapostori nezvichena vaya ndokwandaigara kuvafonera izvo zvauri kutaurirai ndichisenza pagmb saka ini ndakatotanga kuuya nekuti indakagara ngonerai pakarimwa pane zvamataura imine kubva pamba penyu pamugere kuenda pamagadheni ipapo pakakura 5 hectares ndichiganurana nagopo 5.5 hectares mukangopedza 5.5 hectares dzenyu makutopinda mumagadheni atoo magadheni saka munda waupi mutati mukapedza 5.5 hectares dzenyu ato magadheni kudzika kudai amagadheni chete ane magadheni mangani pane gadheni remudzimai wake mudiki ndini ndakamupa pane gadheni ramaimupetera pane gadheni ramaizimunya pane gadheni rambuya chiteshi pane gadheni rake mudzimai wake mukuru nekuti ane madzimai mairi tobva taenda pamunda wangu saka iye akubva mumagadheni achitora munda wangu achikwira ini ndakarima masunflower ndichirima pamuganhu watakatatenderana unowa ndoune chibage chake chatumbu ndakubvunza kekupedzisira mati panoperera munda wenyu ndo pakutanga magadheni anenge ane vanhu 5 here kana kuti 6 uyu anogara kwakadini nemagadheni anogara pamba pake tichibva pandiri kutaura pamunda pangu apo tinoyambuka goto toenda muminda iri mumhiri megoto todarika rodhi tozoenda pamba pake minda yake iri kuseri yakatarisa kuvhireji 17 ndokune munda wake kwete gadheni kwete kuti munda uri kwandiri
kwandiri kune garden asi akuda kuita advantage yekuti inini ndakamutendera kuti arime garden riri razvemari akunditorera munda iyi uye ndisati ndapedza mambo semadzuri ataita kubva pakutanga zvitauro naisakazara taona zvakakodzera avo vanhu vane minda yavo zvavaine minda yavo iyi yaextra isiri mumapepa mavo saka zvakakodzera kuti vadimburirwe zvataurwa kuti wotogura nepakati zvanga zvakakodzera kuti wapedza kurima wapedza kukohwa zvinhu zvavo wadamburira yobva yadamburwa nepakati kuti umwe nokutoti zvinyatsoita pamusoro ichangamire ndipindure ishe wangu ini ndo munda wangu 1 handina mumwe extra pandiri ndo munda wangu ndinaye mbowo pano akatanga kundivhurira munda iwoyo 3 years achindirimira ndauya naye paka achangamira ndofunga ndatsanangura tipodzoke kumashure mati gadheni raari kusenzesa rangarira zvemari rangarira zvemari ranga risiri rake rangu inini riri kuzasi ndakatowagovera ndini wanhaka ndiri sabu nokuti ndakagadzwa kusabu 2004 uyu akapuwa gadheni razvemari hongu ndo riri pamugani nemundo wangu gadheni razvemari hongu rangarira zvemari zvemari ari kusenzesa gadheni razvemari nderazvemari harisi rake kutaura saka akawirirana nazvemari munhu yanga achichengeta aiwa tinoda kunzwa anofanira kunge akawirirana zvemari nokuti ndiye aichengeta propati yazvemari zvemari achisenza kwasa saka gadheni ranga riri razvemari hongu risiri renyu risiri rangu rangu riri kuzasi saka chiri kunetsa chii akubva mugadheni achiuya kudunhu ndo pane nyaya akubva kugadheni achiuya kudunhu 46 meters iti ndowedunhu mukaenda pamugani pakatanga kuverengera avo ndo pane mugani wegadheni rake chibira itinzwe imimi makaestablisha here gadheni racho riri kunzi razvemari gadheni zita iri ipapa harina kumira asi wakawirira vanhu vairapa takabvunzwa kuti chibage ichi ndechani ichi baba wapakarimwa akati ndechabete right ndikutaura kunyaya yegadheni iyi gadheni iri razvemari makari identifya here mabaundari aro gadheni razvemari ndo makagumira chibage chirefu ichi ndobva paiswa masenflower but 46 meters kagadheni haringazoiti 23 46 meters ndo magadheni ekumaruzevha kakuma 50 meters 40 meters haringaiti 23 meters magadheni paka achangamira 46 takawerenga tisingawerengi magadheni tinotaura area yegadheni iyi riri kuri mwana wabete rinodarika 23 tinotaura gadheni razvemari nekuti uyu ndo gadheni raatora razvemari ndo riri kunzi nawapakarimwa rine chibage isusu magadheni hatina kubata takati magadheni hatisi kubata tinoda kuverenga apa pamunda womuri kunetsana apa takaverenga 46 pane munda saripo pane gadheni gadheni riri kumacheto muri kunetsana kumunda wabva watangira pagumira chibage chawaberi ndofunga pandiri nemandisaandazvi andazozvona ndauya pachokwadi wapakarimwa ane magwada nofane hondo yawo yevanhu tada kuti bvunze nyangwe tigeri muvillage andika tine komiti yevillage kapeni vangu vasati zveo ndofunga chiri mandima iyi ndovati wapakarimwa one period ine here zuva ratakambokakavadzana zvezvi kuti tida muvillage yese roti tasvane nyaya yemunda iwoyo ndinotenderwa kupinira pamusoro ipamba bete ndandisingataure naye kumakore semashure nekuti anga asingarime pamunda pangu paakurima
andazomutsana naye nekuti adarika muganhu wegadheni rake akuuya munda mangu. Ndosaka ndakaita simba rokuya kuzomanga. Dai iye akanga arimirwa panhu pari pake angadai ari akauya kuzomanga. Kuuya kumhangara kuratidza pachena kuti ndiri kurwa munda wangu. Nokuti akusiya gadheni achiuya kumunhu kuti aite advantage nokuti ari kumuganhu kwemunda wangu. Uyu ndo munda pakutangira munda wapakarima. Dzimba dzavo dziri panapa. Iri igoto rechidzika kare. Kunogwabva kwaita goto rekudzika kudare. Pane mupichiso wari kuti padongo pavo. Mupichiso uri nechepanapa. Yapo. Right. Tabva pamupichiso iwoyo tabva tavhara negadheni rabeta. Rechidzika uku. Vachigumira pagadheni rechidzika uku. Kubva kuno uku egadheni uyu munda wabva apa wagumira mupichisu wobva wadarika wasvika pano patangira gadheni rine chibage chihombe ichi uku akuenda uku kudzika pasi anogumira padongo. Uku unobva goto kuenda kugoto. Anobva achidari. Anobva kwachidari. Saka panapa gadheni iri ndo rine chibage chihombe rabete. Zvechidzika uku kweso amagadheni. Panapa kubva saka akukwira kuenda uku. Chibage chabwira. Saka panyowani parimwa panembesa nyowani pamutsa hondo ndo pana apa. Inini mutaura kuti magadheni moti futi minda. Magadheni akafenzwa here mamwe? Ese magadheni kubva amagadheni ese ari mukati. Akafenzwa kugadheni. Ichi chachimunda ichi. Chachimunda. Chiri pakati. Ichi chechikwira cheibva kugoto kusvika kugoto. Saka Bete asisina akutorima mumunda. Kuno kwakatorima. Saka ndipo pane arifi munda uyu kubva uku mundo kune goto kwawo. Aiwa. Andibona musimabata ngira kwese zveshe. Right. Goto riri panapa. Riri kubva uku kusvika kuno. Ndizvo ka? Minda yedu tinobva apa tichienda uku. Boronga iri uku akutorina Zimbabwe uku. Kana unyange munhu kana pachingoendawo madiro aJoργina unongoenda uku. Eso. Mira nsanangure madzorero ndakaita. Uku ndo kune dzimba dzapakarima. Aiwa, saka twende ikoko basi. Aiwa, mira kandi ndakadhirowa apa. Tiri kubva minda kugoto andetika Todai. Ukuitimpetera. Chidaro kusamundani kuno. Kuno pane goto riri panapa. Saka tiri pagoto riri apa. Kweso hakuna munhu. Inde kwesa hakuna any challenge. Pane dambudziko ndepekuti unoona tiri panapa pagoto panapa. Panapa ndo panorima murume uyo. Panapa kuseri kwangu inini ndo panorima murume uyo chigumena zvawo. Kuseri kwegoto kuno. Right. Pakarimwa uyu ndobva achibva kwakuchiuya panapa mumunda mangu munomu handiti ndobva arima panapa masentraba apa panapa ndo pane chibage changu apa chinota izvo ichi ndo chibage chinhu chatumbuka munyati kwanza kubata zvakanaka. Right. Ini ndobva ndatirima kubva kusvika apa ndo panakaisa masentraba angu anosvika kuno achibva akeva kudai so yakuno. Then panapa asati pechibage chatumbuka ichi ndo pane kamhomba apa
kenzimba kakaiswa namasonga ani makubata saka inini ndihondo yangu hana meno saka wapakani manje saka wapakani wakubali ndo wapakani 5 acres zake ndo wangu Zeni uyu ndio umwe. Isiminda zingabana Uya udrowe pako hiyo. magadi awale magadi kuti mamira akaita munda wangu unotangira Yani wakachapa tu hapo umeusi taipita yakawanda. Tutapita ikule yakawanda. Wenyunga unabasa ukurisa pa next ndepani umpa kuna mundu iri goto iri minda iri ukwi ndiye vanhu vanoenda kumadokero vakatowanda pana maungwe pana inoenda ichienda minda iyi haasi magadhi pane munda wamaungwe pane munda wambuya ruvimbo pane munda wa saidi awarapa pane munda wa Antoni handitika wake uri papa uchienda uri papi titarize uyu ndio wamaungwe uyu ndio wambuya ruvimbo uyu ndio wa saidi wabete hapana wabete uri kuno kutadarika minda yevanhu ava vese ava todarika rodhi tochienda padzimba dzake minda yake ichienda kumadokero ndo kune munda wake uku kugadheni ari kutora munda wangu wapakari matangani wapakari Hello? Yes, okay. Ndoda kudzora kumashure zvishoma goronga apa munda wapakarimwa chibvaenda achiguma apoya uyu arikuti haasi kuganhura nhambeto pakarimwa but iye pakarimwa arikuti haasi kuganhura nhambeto arikuti bete ari kumhiri bete ndoganhura nadzimba wegadheni bete ane gadheni kwandiri munhu andoganhura naye pamunda ndigopo mambo pada unisangwe mungona panguza kukolpeni ndawapakarimwa regai wakudzidai wapakarimwa inini neni kuti tizvibude pachena handizvoenda inini neni wapakarimwa akatanga kugara kunzvimbo ndiya ini ndakora 89 hamusi kundipindura wapakarimwa ndati ini ndakora 89 ndikagadzwa usabhuku 2004 mukona mambo inini pandakatanga chigara ndopandingwe wapakarimwa pakaipa pachigara handipo pavari ndikati kubva pamba pangu taenda pasi banda
vaenda papakarima ani Makoni vapakarima papauyo pane mumwe munhu wakasiya ipapo vakatama manhubva ipo paya ndobva vachenda kugara kumagadheni kwavo chikune munda yopateti anoona saka ini ndingore kumagadheni uko ndagara ndogadheni angu sinzi nekutanga nanhasi ndokwandagarira mambo ndofunga ari kuti siri zvataura zviri right asi pane paati siyei handiti taigara tese kumastand halls handiti taura zvavo kumastand hall waigara waiti muroora wavo handiti uchizotaura dumba rataurwa namombe yarari waiti dumba rekurinda makati wachibva watengesa ipapo muroora wavo achinge achifanira kunge achisara saka zvanetsa muroora akazoona kuti handisi kukwanisa kufuwa muroora handiti nyaya yoite kupolisi rekumachii munde wakatengeswa muroora pastendi kwawagere handiti zvadaro ipo pane mupichisiwo ndokuwari kuti dai wadumba rekungoti ngiri rikungorinda magadheni kune hanzi tava nemweyo azinzi ngiri tava nehorwe saka ndokwawaigara vachirindira achibva tese kusezvere handiti zvadaro izvo tafamba kunoziva Bete achirinda kuopisa asi aiza papedza zvakana nyangu parepa ndini munhu akunzi vamombe yarara takataura zvisina munhu wakwana tichitofura mombe dzamukachendapo nevadzimwewa zvinhu zvandakataura vamombe yarara kunyepai ya makataura tikati zenyu nyaya yedu hatisiudzida nai mai mungandadzorere kana vajongi vanogona kuitesa taurai ndikati chidzere chatakapikira nemuchikukezivai chinyara usati chirega kuramba uchitaura nyaya titi iwo mazira mune rimwe gadheni here handina ine 1 gadheni iroro riri kumberi kwemagadheni iwa ndo gadheni rangu mune apa pagadheni iri apa ndiye ari kurima handisi kurima kumuromo kwemunda wangu imimi sasabhuku mungachindoita imimi moregera gadheni iroro mupa mwana wenyu gadheni agara ndo raari kurima ndokuti ndo riri kumuromo kwemunda wangu ndakatorebhera achirima ndosaka ndati rangarira zvemari ndingadai ndiri kurima ndichibva mumunda ndichiinda kugadheni asi ndakasiya gadheni ndobva ndanobatira gadheni nechekumberi iye achirima gadheni zvino akusiya gadheni achiuya kumunda kwangu touya imwe nyaya dzimbabwe nzvimbo yedu yakapegwa 2013 pakwai mapegas vatumwa navachitina kana aine nharo tifone izvozvi kuna vachitina pakapegwa 2013 ndikuda kuti munyatsonzwa pikicha yekunzi ndakanga ndichigara kune vamwe ini ndaigara kune vamwe asi ndiri sabhuku pakauya vana mai charuka vachizopeka ini ndakanga ndichitorima kumunda kumhiri sabhuku timbomera mbichani kama kuenda zvimwe zvacho tinenge tisipo hazvina pepa ramina rochingomira changamire ndaona kuti maoda kusvika pajudgment kama uda kuenda amwe handizotauri kana maikoko ini change ndandifungidzira kuti 1 hour magariro avo ese vanga uchita wane kakubvumirana kavanga vakaita wataura takabvumirana kuti takabvumirana wakagara murunyararo pazongoshata bedzi kandima kadikidikikokaka munda mangu akupinda munda mangu pamwe handizoma kune zvimwe futi zvikuseri izvo hatizvitsvagi chakamire mupurisa wenyu ndambonzwa futi nyaya kuti pakati pegadheni ravo irore vanhu vemumusha kutodawo road papo ipapo ndapanzwa mirai ndapanzwa ipapo panodiwa road ipo pa46 meters idzodzo panodiwa road pakati ipapo vanhu vemusha makatowa block right mupurisa muchangamiri ayo achiti ngawashayane because 46 meters woita 23 vandaona kuti panodiwa road vandaona kuti vanhu vakagara futi vachibvumirana kunemadai ngawachitora 20 meters wosiya 3 meters dzeroad pakati kuti wasabva wati ngingingi futi wasiye pakati
pamusoro Zimbabwe ipapo ndipadairi road haigoni kuita road inokurosa. Road dziri kuminda yedu iyi dzinobva kunjanji dzichienda kudhasti yekuchivarambi, dzinobva kuzasi dzichikwidza. Iyi road yaari kutaura iyi mune mutori munda memunhu, ende vanhu vanozoda road iyoyoyo vane vachiendepi vachibvepi, nekuti maraini evanhu vari kwedu akadai misha yakadai. Inini pandiriwo kubva pandiri takadai nagopo tichikwidza. Road dziripo, kune road inoganhurana iyo nevamwe, ndiyo road yavari kushandisa kutora mombe vonosvika kunjanji, vasvika kunjanji vochienda kumafuta. Mera ndikubvunzei mubvunzo umwe chete sabhuku. Mimati mimi munda wenyu une 5.5 hectares. Isinene magarden. Magarden inomen's land. Ainene magarden. Ndekwamambo nanasabhuku nemadzisho. Ichokwadi. Ndokwamuri kunetsana. Munda wenyu hausi kubatwa bata. Magarden handisi kunetsana. Munda wenyu charo chawo hausi kubatwa bata. Uri kubatwa nekuti apinda 46 meters. Ndo munda 5.5 achibva kumagarden. Apinda mu5.5 yangu. Ari kusiya magarden achiuya kumunda. Haana kutanga izvi. Onai patutaura parikuudza kuti wapakati ndofunga patigeresu kati mahomes muna zvazvile patiri bai paka hapana mubvete ndofunga makanza maimane kuti vantiswanu vachisusu ani mazvino right inini ndichingosvika ndaingosvika ndongobata pandinoda kungorimawo ndotongorima andika semapuraizi nayo vachingouya andika asi ava chiuya ka vakasvogara iko kwandikugara inini kuvhereji vechi ndindoyengeri namba 3 kubva pambo pangu inodziva kudai animawana ava vapakanywa mani animawana nekuda ndokuvakazobva kwapeda ngatinzwe iwewe gadheni rako riri kutaurwa iro rayo razvemari riripo here? ndiro manje rine kuchako because point yavo manje ndikuti havada kutora gadheni iro riari yairi razvemari kutengwa kwachise chi zvaiwo zvaiii ndinaganiko nzvimbo iyoyo. Eyo mari anogara kupi? Akasenda kwarari. Gadheni razvemari munoriziya here imi? Pamusoro changu ini gadheni rezvemari ini ndii ndakavhura munda wani wapakarima paakatanga kuita iturai mubvunzo. ini ndinoriziva. Munoriziya? Nokuti ndo pandaidzokera ndo riri kurimawo here kana kuti harisiri? Uyu akubva zasi achipinda munda mapakarima ndonyaya chete. Iwe gadheni zvemari munoriziya here? Ndinoriziva. Ari kupinda here mugadheni razvemari? Ari kupfuurira here? Gadheni razvemari ndo rakaskorimwa masenti vanowakorana. Handina kurima munda handiti mapurisa ari pakabva. Mapurisa ari pakabva. Pane nyaya pane nyaya ndoda kuti ndibvunze kana ndoda kuti ndizokubvunza unotaura. Takamire nyaya panapa chandiri kuona chiri kunetsa ndechekuti wapakarimawo kumagadheni ikoko wane gadheni rorawo kwoitawo nevamwe nevamwe kusanganisira nevakadziwo uyu wese vari 2 vane magadheni avo kuti kupi toti zvekumagadheni tadini tapedza takuchienda padurunhura imi mukamuri kuti ipati yemunda wenyu uyu kana achirima mupati yemunda wenyu anenge achiita kurima mugadheni rani ngekuti madzimai ake ese ane magadheni 2 kune vamwe imi mune renyu ikoko ari kukrema kuti munda iye asina munda ikoko munda wake uri uko imunda here kana kuti igadheni mambo igadheni zvazvakaita munhu mukona chida iri mukadzi munda yakurisa kungaminda ndokwationeso tinoti kana takagara tinoti vanhu vane munda wakwane wakatariswa vane munda wakatariswa koita nzira pakati saka ni vane munda wakwanita makati nau vane munda wakwanita makati nau saka ava baba ari kutaura kwavari kuita ndakuonzwa papakati mudzimai wavo ane gadheni umwe wacho ane gadheni
pamuri kurima inini ragadheni rechitatu nderechipiri ndiro gadheni wani ndiro rechigadheni right saka mukatarisa pana baba wari kwawari ikoko ndokusaidi kwavo chaiko ava wakauya kuma